Well. Body bang, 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 bang. Hey. Ui. Ukandipata pa hardcore. Ese ndo vaona sema tedpo. Anachekwe kunge internet tikiti. Teke dzingori koka kuritsi. Mauze kuti ndisu kavaritsi. Vamwe vese vadzidzi nini ndiri mufudzi wembudzi newai kusiti ngoma exporter usaita zipi ngoma atimbe kunge tiri kunokomenta mpira yekona chausi mabika paya vaida kundicherera gomba manje nhasi tazosangana mukomba cherane rako wanga wanzwa nenhomba ndavuya nengwere yemulonyeni ingwere yemulonyeni vamwe ibwere umutandini tovatanda tochirova zatini ndichipinda mucity sports center umusepadei nasigamis arena handiti ndiriita tena akatrena saka ndinenge ndakutongova kika unge pena kwete vanana muzokomba nekuti ndavazviona vane chironda vanorwadziwa kuti tomaponda mamoneredza kunge anakonda kunzikira ndi Tocky vakanosiya vaponda varosiya karakawonda netoti vakatoramba kunochikidzirwa nendonda tifiti zvedu kuita kunge honda ndichiti adiwa ikona kutomuzvonda adiwa zvake imafanzi ake ane masanzi ake idhanzi ndavuya nengwere yemulonyeni ingwere yemulonyeni vamwe ibwere umutandini tovatanda tochirova zatini ndichipinda mucity sports center umusepadei nasigamis arena handiti ndiriita tena akatrena saka ndinenge ndakutongova kika unge pena idhanzi ndirake pamwe chete vanhu vananakirirwa nemimhanzi yake vanzara vachijamba kunge zvimpanzi zvake ndauya nengwere yemulonyeni ingwere yemulonyeni vamwe ibwere umutandini tovatanda tochirova zatini ndauya nengwere yemulonyeni ingwere yemulonyeni vamwe ibwere umutandini tovatanda tochirova zatini vakatonomeita inonzi fururu nekuti vaitogaya kumupuka kusvetuka kuyeuka vavhunika isusu tikati totodarika pakasvikwa neextra musika diamond musika nekuti tasimbisa vese vekuafrika nekuti ndinolaika mabhitsi akadaisiwa nenge achingoramba achipinda nenge achiita zvekutisiya tatotsika maspika nemasnika netoti takaramba kuti akiprofeta zodzika takaramba kuutsika nekuti havachagarika havachagaritsika ngoma hadzicharidzika hadzichaimbika tatovapimbika takaramba kuzwika